Mamukasei muri yeZimbabwe tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe secrets confessions. Nhasi uri musi weSaturday. Are you at work? Muri kumabasa here kana kuti muri kumba? You can tell us in the comment section. Rekedzai batapinda muma messages edu atadzoka takakubatirai. Message edu yekutanga yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, please post my story makavika uchitupa changu. Zita rangu muchanditi Melody uye zvakare ndine makore 32 years ekuberekwa. Mukoma nache ndakakurirawo ndichigara muchitungwiza ku Unit L. Ndiri musikana akakura. Ndainge ndiri very slender zvekuti ndiri kuchikoro from primary to secondary. I was being bullied a lot nekuti ndainge ndiri very slender. Pandakazoti ndakura ndikaendawo ku university, mukomanashi pandainge ndava kuzivawo kuti kune chinonzi Instagram uye zvekare nepakazouya vana Facebook ava tava kukwanisa kushandisa vana Facebook uye zvekare nekuzoona vana Kim Kardashian nevamwe vasikana avo ndainge ndichingoona mukufamba avo vanenge vaine macurves. Moyo wangu ndainzwa kuda kuva nemuviri wakadaro. Ndainge ndichida kuti ndinge ndichizotariswa nevarume apo pavanenge vachifamba, ende ndainge ndichida kuti ndinge ndichizodiwa nevarume vanenge vaine mari, ndichizofambawo nendege uye zvekare kuendeswa kunyika dzakasiyana, kuendawo kuna Dubai. Zvino nebody yangu yandainge ndiinayo, I knew kuti it was not going to happen because kana mukomana wandainge ndakambotizira, mukomana iye yemukoma yakanditi hauvaraidzi nekuda kwekuti hauna a nice body, nekuda kwekuti ndainge ndisina mari yakawanda yekuenda kunyika dzekuna Tete kana kuSouth Africa kunoitwa operation iya yavanoti yeBBL surgery. Ndakabva ndachizotanga kutsvaka nzira dzechipfambi ndichiwana mari kuburikidza nekutengesa muviri wangu. Saka ndakabva ndachizonzwa zvichinzi kune mamwe mapills, kwete mapirits mamwe aya efake. Kune mamwe mapills awo ekutoti uno order online anotobva kuChina kana kuti kuBrazil kana kuti kuTurkey. Mapirits evanhu avo vanenge vasinga afford kuti vange vachizoenda kunoitwa operation yekuwedzerwa magadziko. Saka ndakabva ndachizotanga kuresearcha online. Mapirits awa anonzi BBL curves hips and butt boosters. Saka ndakati ndichimatsvaka ndainge ndisingakwanisi kuti ndige ndichiwana connection yekuzomaunza kunoko because mapills acho haatotendedzwi kuti unge uchima order online. Zvinozonotorwa necustoms zvichingosvika muZimbabwe nekuti hazvisi pamutemo kuti unge uchinwa mapirits akaita seiwawo because mapills awa anototengeswa mublack market kuna Turkey, Brazil zvekare nekuChina. Mukufamba ndakabva ndachizopinda mune rimwe group iri ndere vakadzi vemuZimbabwe avo vanenge vachida kukudza magadziko avo zvekare nekuita mabig curves. Saka tainge tichipanana home remedies. Panomwe mukadzi akabva achizomenshena zita remapills iwawo maBBL curves hips and butt boosters. Akati manga muchimaziva here mapills awa, inini ndinomatengesa. Akandivimbisa kuti mapirits awa iye ane mikoto yake, anobva kunyika yeBrazil uye zvekare ane simba rekuti anokweva mafuta ose mumuviri mangu, mafuta epadumbu apa. Mafuta awa anenge achiti kana akakwevewa nemapiritsi anosundirwa kuzasi pasina kurwadziwa kana kuitwa operation. Akati mafuta ose anenge ari mudumbu mako anodzika kumahips ogumesidzira wava nemahips nemacurves nemabig bums. Nekuda kwekuti ndainge ndichida kutaridzika zvakanaka plus nebasa randainge ndava kuita rekudanana nevarume vakasiyana siyana kuti ndinge ndichizonzi ndinopisa zvainge zvichitoda ndiine macurves. Mukoma ndakataura naye
ndikamubvunza kuti how much was it going to be, akandiudza kuti it was how much. Mukoma ndakaseva, ndakadanana nevarume 4 at the same time because mapiritsi awa anodhura. Munoziva kuti anoita mari here mukoma Nhasi? Mapills awa iwo anoita $2,300. Saka mari iyoyo ndainge ndisina. I had to work really hard kuti mari iyi ndinge ndichikwanisa kuzoiunganidza. Ndakati ndaunganidza mari ndokubva ndachizosangana naye for the first time. Taingotaura tose zvedu paWhatsApp. Tasangana ndakabva ndachizomupa mari iyoyo, akazondiudza kuti ainge achazoita an order then obva achizondivigira mapiritsi angu. Mukoma Nhasi mapiritsi paakauya akandiudza the diet that I was supposed to be on apo pandinenge ndichinwa mapiritsi, because unofanira kunge uri padiet uchidya mafatty foods kuitira kuti muviri wako unge uchiwana mafats akawandisa. Mafats iwawo haazochengetwi mudumbu, asi mafats awa anobva achizodzika kuzasi kumacaves uko kwatinenge tichida. Yakanditi zvekare sezvo ndainge ndiine mazamu akakurisa, ndaifanira kuti ndige ndichizoenda kunoitwa breast reduction kuitira kuti ndinyatsokuita kasexy body. Ndozvandainge ndichida. Kana iye mukoma Nhasi zvake zvainge zvakatoita, ndanyatsokuona kuti munhu uyu ane body yakanaka. Pakutanga zvakaita sekunge zvainge zvichishanda. Ndakaona miracle mukoma Nhasi. Pasina kana mwedzi mitatu muviri wangu wakashanduka zvekuti hazvitotauriki. Shamwari dzangu dzakatanga kushamisika ende varume vakatanga kunditevera. Vanhu vainge vachindida vaita sekunge vachamira mumutsetse nemotikari dzavo dzinodhura kuti vange vachingorara neni, because ndainge ndava nebody yekuti kana kufamba ndainzwa kutya kufamba, nekuti murume wese ainge achingonditarisa. Kana munhu anenge ari mumotikari aitomisa motikari yake omhanya ouya kwandiri achindiudza kuti anondida. Ndakatanga kunzwa sekunge ndainge ndiri pamusoro penyika ndichipfeka mbatya dzinobata muviri wangu. Ndaipfeka madresses awo anonzi mabodycon dresses kuti munhu wose especially varume vange vachizongotarisa kwandiri and body yangu yanyatsokubuda zvakanaka. Asi zvandainge ndisingazivi ndezvekuti mapiritsi iwawo ainge asina kunyoreswa nemusangano uyo unoona nezvemishonga muZimbabwe MCAZ, uye ainge asingatotendedzwi kuti munhu ange achimanwa, especially usina kana kumbogara wakaenda kuna doctor. But sezvo ndainge ndichida zvinhu zvainge zviri fast, ndakangoti hazvina kana basa. Saka mukoma ndakararama about 5 years ndichinwa mapiritsi iwawo, nekuti kana ukaregedza kumanwa mafats aya manje anokwanisa kuzoita kuti unge uchizova nemagadziko anenge akarembera zvekuti vanhu kana vakakutarisa vanenge vasinganzwisisi kuti shape yawo akambomira sei, because mafats aya anenge angova everywhere, anenge asisiri panzvimbo imwe chete. Kana uchinwa mapills zvekuti unyatsokuona kuti awo magadziko shape yawo ndeawo, but ukaona munhu anenge asingachanzwisisiki kuti rinotangira papi richigumira papi, zvinoreva kuti mafats aya anenge ava kungopararira ariko kuzasi ikoko, zvinenge zvisingachavaraidzi kuona. Saka ndakaramba ndichingonwa mapills. Handina kunge ndakaziva kuti kunwa kwandiri kuita mapills ndiri kutozviomesera upenyu hwangu. Mukoma Nhasi ndingangoti ratongova gehena randiri kurarama ndiri mariri pano panyika. Mafuta awa mukoma Nhasi akatanga kundirwadza. Ndaiti kana ndikamuka ndainzwa pain kumagadziko kwangu. Ndakazotanga kufamba ndikaenda kuchipatara. Ndaenda kuchipatara ndo pandakabva ndachizoudzwa kuti muviri wangu iko zvinozvi hanzi mafuta aya akazara mutsinga dzeropa, mablood vessels. Ndakaendawo kune dzimwe n'anga nevarapi vechivanhu ndichifungidzira kuti maybe ndakaroyiwa because ndinonzwa pain. Saka hanzi mafuta awa ava muma blood vessels, ndokusaka ndisinga
kwanisi kuti ndinge ndichirarama a normal lifestyle. Ndinongogara ndakarara, ndinobuda bad sores because ndinokwanisa kuita kana mazuva 4 kana kuti 5 ndakarara ndisingamuki each and every week. Ndakavaudza kuti ndakange ndichinwa mushonga weBBL. Dr. uyo wandakaona kuma Avenues Clinic iye akatondinzwira tsitsi akanditi operation pari zvino muviri wangu hazviiti nekuti zvine njodzi yekuti ndinogona kufira mutheater nekuti mafuta awa iwo akazara mutsinga dzangu dzeropa. Chinhu chinonyanya kundirwadza hakusi kunzi chimiro changu, macaves acho haachanzwisisiki kuti macaves kana kuti chii. Ndinoita sekunge ndakaiswa mabhora mumacaves umu. Zvinotonyadzisa, ndava kungogara ndakapfeka extra large dresses andisingatokwane. Marwadzo mukomana chindiwo mamwe anonyanya kundirwadza each and every second of my life. Ndinenge ndichingonzwa kungorwadziwa. Kurema kwemuviri wangu, ndinonzwa kuti weight yandakatakura musana wangu hauchakwanisi kutakura weight yebody yangu. Handizivi kuti ndingazvirondedzera sei. Zvimwe kuda vana chiremba ndivo vanokwanisa kuzvinzwisisa kuti weight yangu inenge ichita sekunge yava kuremera spinal cord neimwe nzira inotyisa. Kana kurondedzera ndinoita sekunge ndakatakudzwa saga nepachiuno pangu apa. Iye zvino ndinotadza kumira kwema minutes kana anokwana kuita 10 ndakamira. Musana wangu unenge wava kupisa kuita sekunge uri kuda kutyoka, sekunge ndakatakura saga rinenge rakazara nejecha kana matombo. Maoko angu anobva atanga kudedera zvisingaite zvekuti ndinenge ndisina kana control, uye muviri wangu unenge uchindiremera. Usiku ndiyo nguva yandinotya kupfuura nguva dzose muupenyu hwangu. Handichakwanisi kurara nemusana. Hazvitoiti kuti ndige ndichirara nemusana nekuti mafuta iwawo anenge achinodzvanya mutsinga dzeropa. I think kuti ndo tsinga dzinotakura mweya because ndinotanga kunzwa ndichipererwa nemweya wekufema. Ende ndinenge ndichinzwa pain zvisingaiti. Handikwanisi kurara nedumbu nekuti mbabvu dzangu dzinobva dzachizotanga kurwadza kuita sekunge munhu akatsindikirwa. Ndinorara nedivi ende ndo zvinozokonzeresa kuti ndiite bad sores because ndinongogona kurara right side chete. Asi kana ndakarara kudaro, even after 30 minutes gumbo rangu rekuleft rinobatwa nechiveve. Ndinoita very numb, uye marwadzo awa anenge achimutsa mamwe marwadzo kuita sekunge ndinenge ndichijungwa mumakumbo angu nemajekiseni. Ndinopedza usiku hwose ndichingopinduka semunhu anenge akaiswa mumoto. Ndava nemwedzi yakati one day ndisina kumbogara ndakarara hope. Handikwanisi kurara for more than an hour. Ndinobva ndatomuka. Ndinorarira mapiritsi ekuzorodza marwadzo, pain killers. And ndiri kutya kuti nekuda kwekuti muviri wangu unoratidza kuti wajairira mapiritsi awa, ndinokwanisa kuzozvikanganisa makidneys angu. Ndiri kunyora izvi mukomana chindichichema misodzi yeropa. Ndakange ndakatombowana umwe mukomana uyo ainge achida kundiroora panguva iyo yandakatanga kunwa mapills awa. Akati body haana basa nayo, aindida akadaro. But nekuda kwekuti ndainge ndichida kudiwa nevarume vane mari, ndakaramba ndichingomanwa mapiritsi. Hakuna murume anoda kugara kana kuroora munhu anongochema usiku hwose nekuda kwemarwadzo. Varume vaya avo vainge vachimbondimhanyira, of course variko vamwe vanovhunduka kana ndakapfeka hembe dziri tight, because kana ndakapfeka hembe dzinenge dziri tight shape inotobuda. But munhu kana akazondiona ndabvisa matights aya, nyama dzose dzinozosara dzakaita kuremberera zvekuti munhu haazombonakidzwi nazvo zvachose. Mukomana chi ndinotya kuti nerimwe zuva ndichafira muno mumumba ndisina kana munhu anoziva. Apa basa rangu randainge ndichishanda rekurarama nekutengesa muviri wangu ndichidanana nevarume vane mari ungatengeseka here
muviri pakadai so. Ndozve zvakaitika kwandiri mukoma Nhasi. When you post my story muzondizivisa, ndichange ndichizoteverera ndiri mucomment section. Mukoma chandinongoda kungoudza vanhukadzi vemuZimbabwe vachange vakazoteerera confession yangu, vaya vari kuedza kuda kutenga mapiritsi aya epama WhatsApp kana kuti anotengeswa mumashopu uye kana mustreet, zvinhu zvinenge zvisina magwaro mukati, ndapota musazviita. Kana kudiwa nevarume kana kuzova munhu anenge achionekera, hazvizombofi zvakameka sense. Kana ukasvika pandava pari zvinozvi hazvichambomeki sense. Zviri nani kugara uri zvauri, hakuna murume anozombokuda kana zvadai so. Nhasi nditongoriwo chituna chinotongofamba, eni ndinongogara ndichingonzwa marwadzo asingaperi. When you post muzongondizivisawo, ndichange ndichizoteverera ndiri mucomment section. Yei vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatitaurei navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Zvakangooma nazvo vedu we, hanzi regedzai musatenga mapills awa ekuti munge muchizova nema nice body shape, nekuti mapiritsi iwawo haatotendedzwi, anotengeswa zvisiri pamutemo. Strange things indeed they do happen in this world. Hanzi kana ndiine murume kana ndakapfeka matights anenge achiti abo, but kana kuri kunzi ndikazokurura nhumbi, hanzi vamwe vacho vanobva vaona kuti ya zvinenge zvisina kumira zvakanaka. Hanzi umwe akatomboramba kutorara neni aona kuti yamahwani. Yo, zvakangooma hazvo vedu we. Kana kuri kunzi makazviitawo, you can come to my inbox and then you share with us your own side of the story. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, please post my story makavikawo chitupa changu. Zita rangu muchanditi Anabel. Ndauya pano kuti ndinge ndichizokuudzai zvose izvo zvakaitika kwandiri kwemakore mazhinji. Upenyu hwangu hwainge kusiri upenyu hwangu, ndainge ndichiraramira Satani. Ndakange ndiri nhengo yepamusoro-soro muumambo hwaSatani, Marine Kingdom. Ndakange ndimbori sister muchurch, muimbi ainge achidiwa nevanhu, asi mumweya ndakange nditori dhimoni, ndainge nditori nezita, uye zvekare ndainge ndakazvipira kuparadza upenyu hwevanhu. Ndakange ndiine dambudziko randainge ndiinaro ndikaendeswa kun'anga nababa naamai vangu because ndaipota ndichidonha. Saka ndakazosangana neumwe musikana uyo ainge ari part of the Marine Kingdom kune chimwe chikoro. Ndakadzidza kuboarding school. Handikwanise kuti ndinge ndichitaura zita rechikoro ichocho because ndinotya kuti vamwe vabereki vanozoregedza kuendesa vana vavo kuchikoro ichocho ndikakanganisa business revamwe vanhu. It was an all girls school. Saka ndakazoitwa initiated neumwe womwana uyo wandainge ndichidzidza naye. Takange tiri vanhu vainge vasingawirirani that much, but akazongotanga kungowirirana neni all of a sudden. Akatanga kundipa zvokudya. Aiti kana aine zvaanenge ainazvo kana kuti atengerwa nevabereki vake, aigara aine mari zvekare, aitondipa todya tose. Saka pane pamwe apo patakazodya mafresh chips tiri tose. Usiku hwacho ihwohwo ndakabva ndachizomuka. Pandakamuka ndo pandakabva ndachizoona kuti ainge ari mudormitory umo mandainge ndichirara nevamwe vasikana vandainge ndichishare navo the same room. Saka pandakamuona ndakafungidzira kuti maybe tainge tarara madoo asina kulokewa, but akangoti kwandiri nditevere. Ndakabva ndachizomutevera. Mukoma pandakatanga kumutevera ndakaona kuti tainge tichienda kudam because ikoko kuchikoro kwandakadzidza kwainge kuine rimwe dam, but rainge riri kure maybe about 30 or 35 kilometers. But mafambiro atainge tichiita, taifamba kuita sekunge tainge titori motikari, but tichifamba netsoka takamhanya zvisingaiti zvekuti in about 5 minutes tainge tatova padhuze nedam. Tichinosvika padam paya ndakamubvunza kuti tainge tichiitei. Ndokubva achizondiudza kuti ainge achida kuti tinge tichizoenda
pasi pemvura. Ndikati pasi pemvura kunoita sei? Kukana kuri kunzi tikafira mumvura, akati hatimbofiri mumvura, takapinda pasi pemvura. Chakandishamisa mukomanashi ndechekuti patakaenda pasi pemvura ndakaona kuti painge patori neimwe nyika yainge iripo, uye zvekare ndakabva ndachizoona kuti painge paine vamwe vakadzi, vamwe vandaitoziva vari vafundisi, vakadzi vemafundisi, nevamwe dzainge dziri n'anga, vamwe vainge vari maprofita. Asi mafundisi ndakaziva 1 or 2 vainge vatori vanhu vainge vachitozivikanwa munyika, avo vamunoti vana papa uye zvekare nana mama vekumachechi. Vazhinji vacho masimba acho anenge achibva mumvura. Ndakabva ndachizopiwa basa ndiri mwana mudiki kudaro rekudanana nemapastors nevakuru vedzichechi, uye zvekare nekuzotageta tumachechi tunenge tuchiri kukura, nekuti machechi iwawo anenge achiri kukura ndokunowanikwa Mwari ikoko, kana kuti mamwe maprofits aya awo anenge asati ava nehuge following. Ukada kutarisa vhangeri ravanenge vachiparidza ndo vanoparidza vhangeri rinenge risiri corrupted. Saka ndakapiwa task yekuti ndinofanira kuti ndinge ndichizorara nemaprofit iwawo, kana kutorara nevanhukadzi vanenge vari maprophetess. It is very strange neculture yedu, but ndo mission yandakapiwa yekuti ndinge ndichivasvibisa woman to woman, kurara naprophetess. Pane vamwe prophetess avo vandakazogomisidzira ndava kurara navo, even though she was a woman. Chipo chavo chakabva chachizongofeda, ndokubva ndachizosiyana navo. Ndakarayirwa nevaridzi vangu vepasi pemvura kuti ndainge ndichifanira kugara ndakapfeka zvinhu zvinenge zviri very sexy, kuitira kuti vanhu vange vachizondida. But pahembe dzandainge ndichipfeka, ndaipfeka hembe dziri sexy but dziri decent. Hembe idzi ndaiti ndichifamba vanhu vaitondiona sekunge ndainge ndiri munhu ainge akadzikama. Vafundisi vaitondanana neni, uye zvekare ivo vaitozviona sekunge I am a good woman, but vainge vasingazvizivi kuti ndainge ndakatopiwa mission yekuti murume uyo wandinenge ndarara naye muchechi make, chechi iyoyo yaizosvika pakuzoshaya vanhu. Ndakazoroorwa mukomanashi nemurume wangu. Murume uyu akandiroora tikatochata tose. Ainge ari mwana wevamwe mufundisi, saka iye ndakaroorwa naye nekuda kwekuti ainge achazotanga chechi yake kumberi uko, ende chechi iyi yainge ichazosheka the kingdom of darkness. Saka ndakanzi chizviswededza padhuze newe. Chikafu chake ndaiti kana ndapakura chikafu ichocho ndaitanga ndachipira kumadhimoni nekuna Satani. Chikafu chaipinda mudumbu make kuitira kuti asazova neshungu dzekuramba achingoverenga bhaibheri, zvekare nekuramba achingonamata. Ndaimukurudzira, not openly, ndaimukurudzira kuti ange achiita zvemagirlfriend. Ndaimunyima bonde, ndaigara ndichinetsana naye kuitira kuti ange achizotanga kushuvira vamwe vanhukadzi. Akazogomisidzira ava neaddiction acho iwawo, kwainge kusati kwava nemaintaneti, mafoni awa. Saka ndakatenga rimwe porn magazine iro randakangoisa mubedroom ndichiziva kuti sezvo ari munhu wandinogara ndichishayisa bonde, ainge achazogomisidzira ava kutamba nemuviri wake. Ende ndaitomuona muglass pose apo pandinenge ndabva pamba kuti ndige ndichimbomupa mukana, ndomusiya ari ega ari mumba achiti ndiri ndega, obva atanga kuzvitambisa muviri wake, thereby corrupting his spirit. Mukomanashi ndakabva ndachizobatira pamuviri. Ndakaita nhumbu 5 times. These were my sacrifices in the 5 years that I stayed with my husband. Ndainge ndichingobva pamuviri, ende vana ivavo vainge vari masacrifices. Murume wangu ainge asingatozvizivi kuti iye ainge achitogara naSatani mumba make. Nekuda kwekuti murume wangu aizivikanwa nekunamata, taitombopota tichitoenda pane imwe Bible school. Tichienda paBible school mukomanashi, tichienda kunoparidza ndichiperekedza murume wangu. Ndaitoenda ndiine mhiko dzandinenge ndaita kuitira kuti paBible school ipapo pasazowanikwa vana vanozograduate, vanozova mapastors, vanenge vachiri kunzwa inzwi raMwari. Ndainge ndichivhara kuburikidza nemurume wangu. Aiti aiparidza a corrupted gospel. Mukomanashi ndakazosvika pakusiyana nazvo izvi.
mushure mekunge ndasangana neumwe murume uyo akazondiunza kunoku kuAmerica. Asi ndakangobuda mune imwe kingdom ndikapinda mune imwe kingdom. Pari zvino zvimukomanashi ndiri kupractice inonzi Wiccan kana muchiziva. Iyi yakaita kunge witchcraft but yakasiyana newitchcraft yedu yatinoziva kuZimbabwe. Saka murume uyu pandakasangana naye, he was a minister, akazoshayika zvake ari murungu. Vainge vakauya kuZimbabwe for volunteer, vainge vakauya kuzoparidza, vainge vari vekuchechi inonzi Mormon kana muchiziva chechi iyoyo. Saka ndakasangana navo, vakatanga kuya pamba ende vamwe vanhu vainge vasingadi kutaura navo, asi inini I was very interested mavari. Ndaitofungidzira kutoti ichechi yechokwadi because by then ndainge ndisingachadi kuti ndirambe ndichingoita izvozvo zvandainge ndichiita zvekumanjuzu. Vakabva vachizondibatsira, ndikabva ndachizoya kunoku kwenyika kwandiri. Ndakaunzwa nechechi yeMormon but ndakazozviona kuti it was just another part of the satanic kingdom. Asi kuti ndinge ndichienda kuchechi ndainge ndava kutya, ndikangoramba ndiri muchechi yeMormon ndokubva ndachizojoina yavanoti Wiccan. Saka inini pari zvinozvi ndochitendero changu ichocho tinoita inonzi Wiccan magic. Asi ndangoya panapa kuti ndige ndichireurura kujoina kwandakaita Satanism ndiri kubato reThe Marine Kingdom. Ndakajoiniswa neumwe musikana uyo wandakadzidza naye pasame boarding school nemabasa ose andakaita, kurara nemabusinessmen uye zvekare nemapastors, ndichivabira the glory that they were born with. Kana mukazoposta muzondizivisa, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Muri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Zvakangooma hazvo vedu we. Hey, pakaipa ngatitaurei navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Rikedzei tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamera sekudaiso. Hanzi mukomanashi zita riri paghost account, that is my real name, ndinonzi Tamburai. Tambu ndo zita iroro. Iko zvinozvi ndine 41 years, asi upenyu hwangu hwakangofana nawo nezita rangu. Ndakamira pamberi penyu nhasi, handina murume, handina mwana, uye zvekare handina kana chandiinacho, kana kuvaka handina kuvaka, handina kana anything kana bhara. Upenyu hwangu mukomanashi hungoriwo upenyu hwekuti ndinongoti chero ndichiri kufema, ndiri kungoraramirawo kungoperekedzawo vamwe vari kurarama. Saka nyaya iripo ndeyekuti ndiri kutevererwa nemacases awo ari pazita rangu. Sezita rangu Tamburai, ndiri kutambura. Ndakazvarwawo mumhuri mainge muine makakatanwa ainge akanyanya. Pandakazvarwa amai vangu vainge vasingawirirani navatete vangu, hanzvadzi yababa. Tete vangu vakange vari munhu ainge aine hasha uye zvekare vaipomerwa uroyi mumusha. Hanzi ndakazvarwa ndine zita randainge ndakapihwa nababa vangu rekuti Grace. Saka vakabva vachizonzi ungapa mwana zita rechirungu munodada fani. Baba vangu vainge vari mupurisa. Ndapihwa zita rekunzi Grace, my real name. Hanzi ndakazotanga kurwara zvisingaiti semwana. Vabereki vangu vakafamba vakaenda mudzin'anga vakanamatirwa, asi chakachinja hapana. Ndainge ndava kuita sekunge mwana ainge achida kufa before even 5 months. Hanzi apo pandainge ndava ne 4 months ndisati ndapinda mu5 months, vatete hanzi vakauya ndokubva vachizoti mwana wenyu kuti ange achipora, mwana uyu zita rake anonzi Tamburai. Sezvo mai vake vari kutitambudza mumusha muno, mwana uyu achanzi Tamburai ndokuti ange achizopona. Amai vangu ivo vakazoona kuti inini ndinge ndichikwanisa kurarama, vaifana kuti vange vachizogamuchira zita iroro. Ndakakura ndichinzi Tambu. Ndaingofungidzirawo kungoti zita harina basa, ndisingazivi kuti ndakatoiswa mujeri kubva ndichiri mwana mudiki. Zita rainge rakatovharwa natete vangu. Mukukura kwangu ndainge ndiri mwana aigara
achingopomedzerwa mhosva dzaanenge asina kupara. Mukomana achi iko zvinozvi ndine makore 41 chandiinacho hapana. Ndakadzidza ndasvika kuuniversity ndikawana degree rangu rekutanga, asi kubva musi wandakapedza chikoro handina kumbobvira ndakashanda basa rinoonekawo kuti uri kushanda. Ndinotanga business, ndikatanga business nhasi, mangwana business iroro rinoparara. Kunyange zvikanzi mukomana achi ndikawana mari ndinokwanisa kungobirwa mari iyoyo, ende ndakakurirawo mumhuri ine vanhu vanoshuvira zvakaipa kune vamwe vavo, saka anondibatsira hapana. Ndine makore 41 asi hapana murume anondida. Of course zvekujola tinokwanisa kuita zvemujolo, but hapana kana murume akamboti anoda kundiroora, kana murume akauya kuzondiratidza rudo rwechokwadi. Ndikangorara nemurume anongoereka anyangarika pasina kana mhosva yandinenge ndamutadzira. Vamwe vanoita sekunge vanototiziswa nemhepo iri pandiri. Ndakamboenda kune vanhu vanonamata, vose vanogondiudza kuti zita rako ndiro rakasunga chiraramo chako, zita rako ndiro riri kudzinga varume kuti vasakuda usawana murume waunozochembedzana naye. Please ndapota vabereki, zivai kuti mazita amunopa vana ndiro rinozova ramangwana rake. Either zita rinenge rakanaka kana kuti rinenge riine macases mukati. Tete vangu vakandipa zita rekuti nditambure nekuti vaitsiva amai vangu. Amai vangu vakafa, tete vakafa, inini ndiri kutambura. Ende nhamo yacho haipere, ndinotambudzika mukomana achi. Ende chinondirwadza ndechekuti Mwari vakabva vasungawo mbereko yangu. Dai ndainge ndiine mwana, zvimwe kuda zvingadai zviri nani. Ndiri munhu anongoraramira kutambura. Kana uine mwana mudiki, mupe zita rinenge riine mablessings mukati. Mupe zita rinozomuvhurira maopportunities. Usamupa zita rekutsiva, vangava vari vamwene kana kuti hanzvadzi dzevarume. Inini nhasi I am an example rekuti zita rakaipa rinokwanisa kuomesa upenyu than kusunungura upenyu. Ndiri kutsvakawo menamato kubva kwamuri kuti ndinge ndichibetserekana. Ndiyo secret yangu yandinayo mukoma. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatitaurei navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Zvakangoma azvo veduwe. Anzi ndinonzi Tamburai. Kutambura kwandiri kuita kuri kubva muzita, zita iro ravakapihwa navatete vavo. Anzi uchatambura nekuti amai vako vakauya mumusha muno kuzotitambudza. Kana uchifungidzira kuti zita rako ndiro riri kukonzeresa kuti unge uchisangana nemaproblems, you can also bring your confession tinge tichizoposta panapa. Vadiwa vateereri, ndiwo masecrets nemaconfessions atanga takakubatirai. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera. Make sure that you like as well as subscribe nekukomenta mucomment section. Until next time, let us meet again in the following episode.